mhuri yeZimbabwe tinouchingamidzai kune chimwe chirongwa chamunofarira, chirongwa apo tiri muno paHarare Central Prison. Tina mukoma Chigudo chihome. It's a family week this week. Toda kungonzwa kuti life yavo vakatongerwa 9 years mukoma, but so far I think vafamba vachataura kuti vafamba zvakadii. Toda kuti vangotsanangura kuti life yakamira sei kuno kwavo. Aiwa, life iri right. What's titore mune imwe nyika kujeri, alright, kamwe kanyika kakangofanana nepamuri panze papo zvamunee muchingorarama muchitoita panze papo totate tichingoitawo tiri kuno potse ka takazongosiyana pangoti imi munobata mari isati bate mari, but tine mari dzedu dzatoshandisa kuno kujeri. Mari dzenyu ndedzipi? Dzakasiyana nedzenyu manje. Tinoita inonzi exchange. Barter trade. Barter trade. Ane masigarettes, ane sugar, makutokwanisa kutoshare. Ndakatowanawo something. Kana nachida kunwa tea, ndakutonwa tea. Saka life kuno aiwa good. Tinotenda prisons iri kutichengeta. Havasi kutiuraya, vari kutotidzidzisa. Tiri kuchikoro mukoma. Asi wakazvitambirawo sei? Mazuva acho anga zvinombonetsa kakuzvigamuchira kuti ndoenda kutogara munomu. Zvinhu zvakatooma mukoma. Kutonzwa tutongwa jeri. First 3-4 days unotongoonda, but nowadays handichaoni posi ndakatozvigamuchira. Saka ndinongoti tambira zviri panzvimbo zvinokubatsira muupenyu. Titori pachikoro, yeye anganditaura kuti tiri kuchikoro anti tipa kudzidza something anti now ndatodzidza kuti ndine zvimwe zvinhu zvandinongofanira kungozvitambira. Kungoti aiwa izvi ngandizvitambire zvakatodaro, zvakasaitirwa inini zvozoitirwa. Ndobva ndaona kuti hapana, tichitotenda anagogo edu, anagogo makanda ndonyepedza chihombe zvinoita zvifambe. But so far over 7 years uri muno mukati. Life yako zvajairika here manje? Ndajaira, but ndadhakwa nejeri. Ndangoudza makudo angu ka kuti makudo ka inini ndazodhakwa nejeri. But iwe unozikanwa nenyaya dzekuimba iwewe. Unozikanwa nenyaya dzekuimba. Uri munomu uri kuwana mukana here wokunyora nekutsikisa zvese. Right. Ipapo ndiri kunyora music yakawanda ende ndinopromisa kuti music yandanyora so far ndine 30 years mberi dzandichange ndichingoimba ndisinganyore music dzacho, because ndakawana mukana wekutotanga kutonyora panze ndaisanyora. Inini kudhara makabvunza Fantani naLevels vanokuudzai kuti Chigudo aisanyora music, aingoya kustudio asina chaanacho, tomuisira beat obva atanga kutotaura ndingatirekodi. But now ndikutotenda Mwari nejeri irori, toti irori jeri irori rine zvaratondiita. Saka so far ndakarekodha track nyowani rinonzi Parwarwa. President ka zvavakaita vakaisa studio kujeri, vakanga vatozviona kuti no, kune mamwe matalents ariko anoda kusimudzwa asingafaniri kunge achifa. Saka ndakareleasa track 1, makaenda paYouTube ndikangonyora kuti Chigudo Parwarwa, makutoriona ngoma iroro. Kana muchida mune nguva ndokwanisa kutomborirova. Ndoda kuti chimoti pakasembuka. Okay. Arwa Parwarwa. Arwa vanondisimbisa gono move mgono handina chinono vandasvike ngori bono vari kufara vari kungoridza uno ndoga baba katero vanorwadziwa kandoka mamero vamwe vatoti ndakatofa ndirere msero vamwe vatoti ndakabuda ndigere msero ini who them wafi take my position, who them criticize me pattern, who them wafi take my position, who them is like that gagan kungeoka line kumanyama line ni vanomhanya kaini ndanetsa mumaraini ini chipangchaina ndina kumira paine Chigudo chihome arwa Parwarwa. Saka asi iwo tingatiwo jere rakudzidzisa chiyo Chigudo? Jere rikutondibika. Wachinja, pane zvachinja here pa? Inini makurowani ndatorifoma.
pane zvinoitika muupenyu ka tine zvimwe zvinhu zvatinoita panze apa tisingaziva kuti topara mhosva ende tisingazive futi ka kuti zvatikuita zvinoendesa kujeri asi nenyaya yekuti unenge usati watombosungwa wauya kujeri ka haukwanisi kuzviziva kuti zvinhu zvanga ndichiita zvakaita sei zvakashata. So apa inguva yekugadzirisa mistakes ese saka inini ndarifoma ina ndichatambire kumadresi but unozati semunhu ane mukurumbira so unozati pane zvimwe zvinongo kaunyengereka kaunoita nekuti unenge wane mbiri so endewo mbiri yako yakabva yagurisirwa nepakati chifungai kuti iwo unodzidzei wega itori testimony iyoyo yekuti unonyatsoona kuti but nowadays ndiri kurarama ndiri kujeri alright kujeri kwachona ndagara makore mangani obva tonyatsoona kuti alright artisti wandinoziva inini akauya kumashure kwangu alright ndobva ndatoona inini ka ari toachievha something big than me because of jeri izvozvo chete itori big lesson i-testimony alright i-big testimony yachigudo ka ndoinonzi big testimony yekuti muchaona kushanduka but iwo uri muno mukati iwo unozati tikaenda pasocial media yako pane pachingova nemaposts anenge aripo marecent izvo ndokati anogona kutoona yanhasi kauri nezuro ane achiposta ndiani ndipo ndiri kutenda management yangu ka General Ivan from UK alongside Selector Iman ndivo vari kuita kuti zvinhu zvangu zvirambe zvichionekwa ndivo vari kupusha basa kuti mafanzi edu murambe muchingotirangarira murambe muchingoona semuono wamakanga mungori nawo kubvira pakutanga saka tinotenda Selector Iman naGeneral Ivan vari paUK toti keep on supporting hatidzore tsvimbo nenyaya yekuti gudo rabata kumeso torova paravhara ipapo saka ipapa maiti kuti chii tobva tataura statement rekuti one day Babunu shall miss the branch rinodonhera kuseri kwechijuraho chejeri kuti pasina chipeke kana kuti chikepe